Right. Tadzoka zvakare pano Manass Chibanda Media. We report as it is. Nasi 16 June 2023. Tadzoka tine update. Tina mukoma Kelvin Oliver nditika. Mukoma makadi? Tiri pedu. Alright. Titsanangurire mukoma kuti chii chiri kuitika ndanzwa muri kuchema. Hongu. Vabereki muri Zimbabwe nenyika tiri kunze kwenyika. Ndiri concerned hongu rubatsiro ndiri kuda panyaya yechikafu nebasa. Asi yes, pane madonors vari kutibatsira directly. Asi pane ndaonawo pamedia amene hanzi GoFundMe. Pane munhu create a group, like a website kanzi GoFundMe. So far ndaona kuti pane munhu adonata £5. Year set ago £4,000. So amenu hanombo concern hanombo kumbira inini kuti aite izvozvo ende hanombo consult futi Chibanda Media. So please wekunze uko usadonate ikoko. Kana muda kudonata uya directly kwandiri kana unondifonera kana unofonera Chibanda Media. I think ndo zvindingataura.